Extraterrestrial mwana kapfunza honest question baba na mai vakatandara hapana akamupindura day by day vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimhanya kubasa mangwanani sondopfeka hembe isina mapatani yo maitei ichasvika nguva yekuti vana vachada kutivhunza zvinhu zvakawanda tichawanikwa tichiva tinotiza asi chokwadi hakuna kwatichanowana vachada kuona zvatakashanda pamwe chete nenzira dzatakafamba ngative tinodzichenesa nzira dzedu kuti mangwana zvotaurwa tisazviramba zvinokumbura kuti ndaikwanisa sipane pandakavarayirwa ngatisava tinoyeuka pako mushure mekunge tanaiwa nguva yacho ndiyo ivakachenjera vachagara vateyariva iwe teya rako mwana goziya telivaitei vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimhanya kubasa mangwanani sondopfeka hembe isina mapatani yo maitei zvingori beta kuti mwana angogara achiziya kuti dedi vangu vanotraya ingori nguva nemukana zviri kutadza kusangana pane madhiri avanofaya pane kuti mwana ati kana ari madhiri emaridhedhi vangu vakaritaya ndinozviziya hongo zvinhu zvakaoma asi ndoramba ndichiti chingo emahaya mikana inosiyana asi kune mwana ndichazonozvitsanangura sei anozvinzwisisa here ndaishanda siku nesikati mwedzi wese pasina pei kuvasa vachipa maenviropu kumba nemarendiro tigaya taitarisana sei zvinotonetsa kutsanangura dedi vaitei vamwe vachi